Makadi zvenyu vadiwa vatariri, zita rangu ndinoitwa Frank Wesere, ndichikuchingamidzai pa Sly Media TV. Nhasi tiri muno MaRusape umo matichange tichitaura nema sex workers vane program yavari kuita MaRusape, vachange vachititsanangurira kuti ndeyei. Panapa ndina mama vandinawo vandichada kuti vazviintroduce kuti vanoitwa ani uyezve vakatanga sei basa ravo resex work. Makadi zvenyu mama? Ndipangu makadii. Tiripo. Ndinokumbira kuziva kuti zita renyu munoitwa ani? Zita rangu ndoni Sokostina. Okay. Mama, ndinokumbira kuziva kuti Sokostina akatanga sei basa resex work. Chii chakanga chaitika chakazomusvitsa pakuti inini raramo yangu rega ndiite zvesex work? Chakatanga ndechekuti pamba pedu pakamboita political issue. Then patakaenda kuHarare pamba pedu paita political issue. Ndakarasana na mai wangu nehama dzangu paRailways. Then pandatanga kuita street kid. Ndaita street kid for 4 years. Ndo pandakatanga kuita upenyu hwandakatanga kuita nokuti ndandisisazivi kuti hama dzangu dziripi. Then ndakazoitwa united nehama dzangu. Ndasangana one of my sisters muna first. Ndo pandakaita united nehama dzangu. Then ndakandidzokera kuchikoro. Of course ndakadzoserwa kuchikoro, but pfungwa dzangu dzakanga dzatandard. Pandatadza kunyatsokonzerera nezvechikoro, ndakangofunga life yandairarama iyo. Ndakazomitiswa mwana wekutanga ndibva ndarambwa because penyu pfungwa dzangu dzadza wild. Ndaitadza kutogara mumba macho. Pandaita futi mwana, ndakaita vamwe 2. Ndatadza futi kugara mumba, pandatotanga kuita upenyu iwohwo hwemustreet hwekuita sex working. So ndasvika pakukura kusvika size ine hazvichaiti. I'm sick and tired nesex working. Ndaudawo life iri steady. Saka taingorarama even munzvimbo matinorarama vanhu vanotitarisira pasi. Takazogara pasi na captain wangu anonzi Tariro, inini I'm the vice captain. Akayakwatira akatwasikana toitawo sei. Akaona bhezo nyabadza anova ndobhiza redu rati kufamba naro masex workers rakatitambirawo nezvatiri. Akavataura kuti vanyabadza, inini ndinohura asi ndine vamwe wangu, upenyu hwatichahudi. Tioneiwo nekuti kana even kumusangano chaiko tikada kuti tiendewo kunoparticipate muZANU-PF tinorambidzwa chinzi mahure. Asi vanyabadza ndoda kukudzorerai kumashure pamuri kuti makarasana nemhuri yenyu. Panguva yamanga makarasana nemhuri yenyu iyoyo, pane here akamboedza kutsvagai kana kuti since mamarasana akamboedza kuti rega nditsvage munhu? Handizivi kuti wainditsvaga here because inini ndakandomboerengawo muHerald ndichinzwa kuti inini ndainzi ndakanga ndafira muswimming pool, so hama dzangu dzakanga dzaluza hope, dzafungudza kuti inini ndakafa. Inini ndiriko, inini ndaisazivawo kuti waripi, ndangozverengawo papepa bva ndangorarasawo ndichigara mustreet. Saka ndikati kuti tasvika pari nhasi handiti manga mane makore mangani muri musex work pamazosvika pakuita decision yekuti no, ndakufanira kusiya sex work ndotsvaga zvimwe zviri nani, empowerment inoita kuti ndisangoite zvinhu zvinondipa mari ye2 minutes but ndive nechinhu chekuti chinoramba chichindipa mari yekuti inondipa raramo? I've been sex working for a long time, but izvozvizvi inini I'm 52 and handisina market and I'm sick and tired. Ndatobatira chirwere, I'm living positively. Saka inini takauya panapa darama imambo makoni nekuti takaona tese even kuhama dzedu vanotarisira pasi semahure. Even musangano ZANU-PF ati zvigaro tinenge tine leadership but tinozvirambidzwa nokuti tinonzi tiri mahure. Saka takaona tikagara pasi ndiana ngatitambire. Takatambirwa naBhezo Nyabadza, tikatambirwa namai mambo makoni. Takauya pano padare ramai mambo makoni tikati mama ndozvatiri, mama wakatitambira nezvatiri, nanhasi muchitoona tiri panapa kubudikidza kwamama naBhezo Nyabadza. So isusu bhiza redu rati kufamba naro sema-sex workers rinotinzwisisawo, rinotiona pama-primary elections ndiBhezo Nyabadza. Ma-projects amuri kuona takakumbira todawo ma-projects tirege kuramba tichiita upenyu ihwawo nevana vedu varege kutera ma-footsteps iwayo. Bhezo Nyabadza ari kutiitisa driving panapa, pane baking, pane sewing, pane catering, pane zvebeauty,
munhu wese isusu ma-sex workers nevamwe vanhu vese vari within wanoda handisi tega asi isusu tiri kutenda nekuti vanyabadza vakatitaurira vachibva vataura nekuzviita so tiri kutoita driving panapa vasikana vanhu vasikana vaita driving pano zvamuri kuona kuti tiri panapa kana maimamba makoni vari kutitambirawo vachititsigira ende ndo vatiri kuenda navo kumen's quarter kunovhotera maimambo makoni bhiza redu ratofamba naro ndinyabadza saka pama-projects aripo mataura driving mukataura baking ndizvozvo ndeapi mamwe ma-projects ari kuitwa panapa ari kubatsira vanhukadzi ende imimi zvashandura sei raramo yenyu? Inini zvatoshandura raramo yangu pakuti ndiri kuda class 2 kuchembera handi kupera mweya ndio driving yatiri kuita ende nditoda kuti ndichipedza wanyabadza wanditsvagire nda kuchovhera gonyeti first time in history kuti someone kuma-50s is driving rine 16 front yes aya ndora ndiri kutoda iroro ndorishofera ndomboriboesa rakananga kana pakongo apo nekuti kuchembera handi kupera mweya tingopedza ndapiwa chitambi haiwa ndoda kuti muzove muchindoona ndakadya hwindo ndichichinja magiya mama kune vamwe vari kunzoka nditi vapererwa vari kufunga kuti maybe sex work ndiyo answer kunhamo dzaanenge achisangana nadzo mungada kuti chii kwavari zvichienderana neproject iri panapa nhasi iyi? Kunze uko ndinoda kutaura kuti kusex working hakuna chiriko ende hazvisi chinhu chinokurudzirwa ende ndinotenda kuti mai Munangagwa ndiwo akatanga chirongwa ichi chekutambira isusu vasikana ndokurudzira kuti vana vari kunze musaite chihure chibhadhari 1 mune zvimhengamupini muchihure unogona kubayiwa nepfuti unogona kubayiwa nebanga plus pfungwa dzako hamheno zvadzinenge dzitori plus zvirwere vana vari kunze dzidzai kuita kubata kwemaoko semaprojects ari panapa saka ndotofara kuti nema-young girls ma-15 you can easily see them wamwe vasikana watotanga kuita maprojects wasati wapinda mustreet burikidza nabhezo nyabadza namai mambo makoni watotora nevana vadiki vese havachateedze matsimba edu hamuna chirimo musex working upenyu hwehardships mama pane njodzi dzamatsanangura kuti unogona kubayiwa nebanga unogona kurohwa zvinhu zvakasiyana zvinoitika mukurarama kana uchiita sex work pane njodzi here dzamunoti imimi makasangana nadzo musex work dzakaida kuita seidzodzo? Dzakatowandisa ndakatombopotswa ndabayiwa nepfuti ndakanga ndati ndiri kuHarare ndapinda muQueens Hotel chibva ndadanana neuyu vese ndawadyira mari ndisi kuziva kuti matsotsekwa aifiridzi vachibva waziva ini ndakatiza vandatiza paflyover yeparailways iyaya ndopandakabatwa nemamatsotsi papa vanga kutaura ntsvagai munhu akadai ndakaridzirwa pfuti asi handina kubayiwa ndikarohwa zvakaiparara ndakazoyamurwa nomwe murungu aibva rodhi yekuairport iyaya ndakangomira pakati perodhi kudai murungu yebva nditakura ndabva handiendesa uparenyatwa ndokwandakanorapwa kurohwa kwandakaita nekuti ndakanga ndiri kuda kuti mari iyi neiyi ndipfume ndinosolve maproblems waningina newana wangu waone kudi kudya Yawa ndinokutendai mama ndovimba ndichasakana nemi muchirowa 16 magiya yenyu motombonditakura mwanangu ndikutokuimbisa uchandiona ndichichinja magiya chatoriona ndichiriborodza ndakananga pakongo apo aiwa ndatenda zvangu mama nekuti rimwe zita rangu charo riri kubasa vanondiziva rekuti momito mama ti mama alright mama vaita basa makadii zvenyu vadiwa vatariri ndinokuchingamidzai paSly Media TV ndini wenyu Frank Wesere nhasi tiri munzvimbo yekwaRusape ndina mama vandinawo panapa vanga vane makore vachirarama muupenyu hwesex work saka ndiri kuda kuti titaure navo tinzwe kuti vakatanga sei sex work ende kuti vazosvika panapa nhasi chii chaita kuti vasvike pane ino nzvimbo nhasi. Makadii zvenyu mama? Ndiri pangu makadiwo. Ndiri nani ndinokumbirawo kuziva kuti munoitwani? Zita rangu ndonzi Captain. Captain. Alright. Ndinokumbira kuziva kuti Captain vakakurira kupi? Vakakurira muno MaRusape here kana kuti vane kumwe kwavakakurira ubva vazouya MaRusape? Vakakurira muno MaRusape. Alright.
Captain, makatanga sei kana kuti chii takaita kuti muzopinda muupenyu hwesex work? Kuti tizoti kupinda muupenyu hwesex work, it was because of situations. Pamwe pacho unokura uri nherera, vabereki vashaika. Hama pamwe pacho hadzikwanisi kuzokuriritira. Dzinokutarisai pamwe matorerwa nhaka pfuma yamunenge makasiyirwa nevabereki muri vadiki. Hama dzinongotora dzopamba. Woona kuti hatisisina chatinacho. That's why you get in this situation. Tobata mamwe masituations, I'm the captain wasikana. Atinosangana nawo futi ndine time yekuti ndinovatora ndichivabvunza masituations avanosangana nayo. Umwe ndeyekuti amai vashaika, baba vashaika. Hama dzatora dziya dzaitwa namusara pavana kuti vari kukwanisa kuti vagare nevana vai vanovabvisa vana vachivarepa. Tomamwe masituations amuri kuona ari kukonzeresa kana pari zvino tarisai maages ari kunopinda mumabhawa izvozvo. Vana vari kuabhuswa kwavanenge vachigara. Tisingatarisi vana vari kuabhuswa iwawo. Uyezve kune vari kupinda nesex work nekuda. Baba variko, amai variko, zvese ari kuzviwana. But kungoti aitawo shamwari yaangoona kuti iri kuenda kubva zvotomunakidza. Akutopinda in that situations. Saka Captain, mataura nhoroondo zvinokwanisa kuti munhu azopinda musex work. Ndingadawo kuziva kuti imimi mangamani makore mangani muchirarama life yesex work? Inini it's now 10 years. 10 years. Yeah. Saka neupenyu ihwo chii chamunoti makadzidza kubva mazviri seupenyu hwamakuda kusiya? Upenyu hwekurarama life yekuenda kubhawa waino life unopinda nemasituations handiti. Izvozvi tabereka vana wakura. Handikati mwana wangu inini upenyu hwandairarama haiti. Kubhawa kunorwadza, hakuna upenyu. Pamwe pacho because unongotsvaga kurarama. Wasiya vana kumba, vana chekudya, urufunga mafees. Unongoita zvese. Because chauri kuda unenge uri kuda kuraramisa mhuri. But sena hangu it's like if you are empowered, wane chako chekuita. Hausisina nguva yekuenda kubhawa. Hausisina time yekuti unoti uda kuenda kupi? Kubhawa because wane zvakawanda zvakukuwandira zvekuita. Saka zvinenge si story mauri. Chero kana itombokukecha akufonera online, chero aitozondofona ndo yamadhireri. Hausisina nguva naye just because wane zvekuita. Wane mari inoti iwewe. Mama, pane njodzi dzinosanganikwa nevanhu vari kurarama upenyu hwesex work. Ndeipi njodzi yamunorangarira yamunoti apa upenyu hwangu ndakanga ndafa mukati mekurarama musex work? Tichitarisa kunjodzi kumasex workers. Kune it's like andimakanzwa mukomana uya ainzani Shandala. Akatouraya wasikana wemunomu. Shandala uya in sex work anonzi mainokutenda aigara pamaji. Akatourayiwa in sex work. Plus in sex work atarisi izvozvo chete. Njodzi idzodzo unogona kukechwa nemunhu unokudhamba. Samwe pamwe wanyengwa mahara unopiwa pamwe pacho unogona kutongoti munhu unaye handiti anokubira mari yacho yarara achikunyengera usiku wese. Unoona futi mari yatomuka akutiza. Wamuka paya hauna chekupa vana. But inini ndiringotaura hangu kuti in life ukaona munhu ari kupinda mubhawa usamuseke usamushore. Haana kupinda nekuda. Ukawana nguva ndofunga kamubvunza kuti chii chakakupinza musituations yakadai. Anokwanisa kuudza zvokuti unokwanisa kuchema. Anenge asina kupinda nekuda. But masituations eupenyu. Saka it's like izvozvi we are happy kuti isusu takaenda masex workers eMaRusape Central takati takwenda though wasikana vari musex work handiti kune wasikana wekuti wanenge waine leadership iri mawari. Zvavaine leadership iri mawari nyange kumawadzi kwavanobva. Akasimuka achitada kutora chigaro. Zvinonzi hure iri rakuda kunotsvaga mashefu kupi? Kumusoro. Nepo aiwa but ane leadership. Saka ndo dzimwe nyodzi mainputs akauya mawadzi kazhinji kacho masex workers amawani. Zvinonzi anorimiripi.
Saka ndo ma situations anga rusangana wasikana kumakoni central kunoku akasiyana siyana. Saka I'd like to thank amai mambo makoni. Zvakanetika pana amai isusu tipatakaona amai Auxilia Mnangagwa wakwanisa kutera vamwe vasikana nzvimbo dzakasiyana siyana. Vachiwatera wakati wana wangu ndokuda ine zvamuri. Saka takaona kuti kwamakoni wakanga wasati wasvika. Patati todi isusu rega zvatino office pane maofisi edu MaRusape pama veterans pataenda batasiya mapapers edu ipapo patabva patanozviburitsa pachena takauya tichitya zuva ratakanga takumbira kuti tisangane naamai mambo makoni taitya tichiti tinonotambirwa here nemuridzi wedu namambo kadzi uye namambo makoni. Takauya tikasvika tikatambirwa nemufaro usingaiti naamai mambo makoni. Wakati I love you all my kids. Ndafara ndokudai. Yange mukada kuya kunogara pano panzvimbo ino munouya aita problem munoita sei munouya ende uya happy naamai mambo makoni pamwe chete namambo wedu makoni. Amai wakazotilonja. Ndofunga patakalonjwa naamai mambo makoni we are 400. Wakatilonja wakatigamuchira padare wakadaidza madzishe wakatitora the whole Rusape ma6 workers ese tikaungana padare. Amai wakatitambira nemufaro. Amai wakati ndakugamuchirai. Amai vati ndakugamuchirai ndiwo wakakwanisa kutanga kutipa zvekuita wakandakupa nguruwe zekuti wanda kuita zvenguruwe ndakupa nguruwe dzekuti muchitangise kuti muwane kuita ma projects. Ndira kutenda bheza unyabadza handigoni kuwatenda wanyabadza nerudo rwawainaro kuti wanyabadza wazokwanise kuya kuwasikana. Wanyabadza wakaita business meeting pavhengere hall yemabusinessmen but ndakangoti ndira kumboenda kunonzwa business wemabusiness vari kumboitei. I'm the one musikana akaenda pabusiness meeting ipapo pandasvikawo vandazoona wanyabadza ndikati ndine sex worker but I need empowerment. Andichadi chibasa ichi ndaneta. I'm sick and tired. Andichazvidi ndada kureform. Wanyabadza ndopo alright okay. Ndaona panapa pane chitiko chiri kuitika chinova chine zvimwe zvinhu zvamuri kutaura mama. Ndezvipi zvimwe zviri kuitwa panapa uye program inoyi inonzi chii ende iri kunangana nevanhu vakaita sei? Iri kungotasa ma6 workers chete here kana kuti whoever ari kunzoko anofila kuti inini I can learn something anokwanisa kuuya pachitiko chakaita sanasi? Rega ndipedze panandaita nyaya wanayambadza nemabatsira wakazoya kunotiita then ndakaudzwa kuti ine ma6 work basa randicharidi but ndada kuti ndiwanewo zvekuita sei zvekuita. Saka ndadaro ndopa wakati what business do you want kuti ndikuitire. Pandavati wanyabadza mukakwanisa kuitira nini business ndine wamwe wangu wakangofanana neni wane ma situations akafanana neni wamwe wane ma situations akatodarika ani angu. I need kuti mungoti empower tese pamwe chete uye zvomsa wanyabadza ndopo wakazotilonja wakange varipo patakalonjwa naamai mambo wakatuma executive wangu wari wane rwende kwawanga vari but wakatuma munhu wavo then wanyabadza ndopo wakazouya wachiti mune zvinhu zvamakakumbira. Saka pane zvinhu zvamakakumbira izvozvo ndauya kunoti ndichikusimudze ini ndinotaura nekuita. Saka ndakutendawo bhesi wanyabadza nerudo rwainaro wakakwanisa kuti empower isusu ma6 workers. Wari kutoresa ma6 workers madrivers license emaclass 2 vari kuitiswa zvebaking kubika makeke kubika masamsa mamitswa zvinhu zvakasiyana siyana zvodzidziswa vasikana. Tine madetergents making atiri kuita. Tine sewing izvozvi vasikana vari muprocess izvozvi yekutengerana mamachine totamba maround ema 20 years per week ekuti takwanisa kuti izvozvi totengerana mamachine ati $100 ekugadzira mafreezers zvese zvemaproject atadzidziswa papi panapa. Uyezve takabatsirwa but takutoona kuti empowerment yatakaitwa nawanyabadza naamai mambo makoni yatibatsira ende yahappy namai wepadare panapa mai mambo makoni vari kutoitisawo zvecosmetics saiwo saamai kobva kwaita. I would like to thank Koma Charamba
ndo vari kuticha driving and pane one more than vari kuda kuitiswa zvino vari more than 300 wasikana vari kuimpaiwa navanyabadza saka musi wa4 February vakati vari kuya vachipa mari kuno vari kuita zvesipo vari kubika mafuta ekuzora vari kubika mafoam bath vari kubika masunlight liquid takuya kunoimpaiwa wopuhwa munhu zvekunotangisa upenyu hwako urumuru. That's empowerment yatiri kutarisira kumacandidates ada kuvhota vanhu vanotaura nekuita saka totenda base nyabadza nerudo rwainaro asaitire isusu chete abatsire vanhu vakaita sei vanhu vakawandisa. Mama pama projects amataura projects akawanda, pane driving, pane kubika, pane kusona. Imimi kwamuri kuona mchiti ini ndakanyatsosimba ukuku ndezvipi ende muri kuzoona mapapi after chirongwa ichi chapera zvichangova zvipanapa here kana kuti muchazobuda kunze ukuku muchienda muchitonoramba muchiita zvamadzidza panapa? I just want to thank kuti zvinhu izvi ndaimpaiwa handiti handambokechwa namadhiraivha emagonyeti aiwazve ndakuendawo kuLeopec ndakuenda kuDarways ndakuenda kuJ&J ndakuenda kuStraussika ndakunoita driver kwematraki ndaku kunokwanisawo kuchengeta mhuri uyezve kunokwanisawo kutoimpawo vanhu vasina vari in sex work wasati wakuziva kuti upenyu hwakaita sei ndakukwanisawo kakunoita driver yemagonyo ndakukwanisa kuzviraramira ndakukwanisa kuraramisa mhuri yandiinayo. Mama kunze uko kune vamwe vanhu variko vari kuti inini handisisina chimwe chinhu chekuita chinhu chandakukwanisa kuita chete sex work munoda kuti chii kwavari vanhu? I just only want to say kune vanhu vakaita seivavo chiuru hachina pundutsa hachina kwachinokusvitsa une nguva yekuti unoita market nguva yekutengwa koita nguva yekuti unoshaya chi unoshaya market. I just want to say to them kuti zvane maages zvane maages ndofunga mukapinda mabhuwa munoona zvane chi zvane maages akasiyana siyana ari kupinda in sex work vana vekuti unorwadzwa ma12 years 13 years 14 years 15 years they are in sex work handiti but I just only want to say kuti bhawa harina upenyu hazvina kwazvinotisvitsa and I'd like to thank Bezo Nyabadza kuti atipa chirauro hana kutipa huwe munhu anokupa chirauro in life yako akanaka kuti empower kwaita I think dai afamba dzimwe nzvimbo dzese akwanisa kuempower vamwe vasikana zvinovabatsira hakuna munhu anoti agumirwa nekuenda kubhawa ndozvaatofunga kuti upenyu hwese kunyepa ikoko tese ndozvataitombofunga but unenge usati waona munhu akuempower akuswededza ipakudhuze akupa rudo rwamai makashaya nguva yamakapinda mumasituations takapiwa rudo rwaamai naamai mambo makoni ndira kuwatenda masada wamai munangaro amai mambo makoni ende rudo rina amai mambo makoni ngavasaitire isusu tega ngavaitire munhu wese ndira kuwatenda namambo makoni vari kutitsigira ende vanotida tese takadaro muri kungozvionera kuti vasikana vakazara waripo padare pamambo and this is the first time kune mamwe dzimwe nzvimbo kwamunofamba imimi ndeupi mambo wamakamboona akambonogashira wasikana wasikana wachiti isusu ya in sex work ndo basa ratinoita tauya kunozviburisa pachena kuti tibude pai tibude pachena but isusu this is the first time zvaitikira kwamakoni kunoko kuti takanozvipira pamambo namambokadzi tikanozviburitsa pachena tikagamuchirwa and we are happy for that tikuti dai wawedzerwa mazuva ekurarama mwari avakomborera. I think amai vari muroad kunotsvaga vana hatisi tega wada kuitira vari kutoteera mabhawa izvozvo vachikwanisa kutaura nevana vachida kuvadzidzisa upenyu amai mambo makoni. Yes. Okay. Ndatenda zvangu captain. Ndofunga mazvinzwira ndi captain wangu achitaura totarisira pamakore ari kuteera vachichengeta kutozoti gonyeti rosumuka na captain rakananga kuDRC. Ndoda kutendai vatsigiri veSly Media Productions ndokumbira kuti mu follow mu subscribe mu like ma pages edu pa Facebook pa Instagram pa Twitter WhatsApp pese tunowanika tiripo.
Makadi zvenyu vadiwa vatariri. Nhasi tiri mune ino nzvimbo yeKwaRusape tichitaura nema-sex workers. Nhasi ndina captain wekunyazura vandinawo panapa vanichange vachinditaurira nhoroondo yavo yekuti vakatanga sei upenyu hwesex work. Makadi zvenyu mama? Zvipeni makadiwo inofara. Mama, ndinokumbirawo kuziva kuti chii chakakupushai kuti imi ndiite upenyu hwekurarama nesex work? Kunetsa kwezvinhu plus mamarriages acho nongochiti ukapinda marriage zvonetsa tichingonyeberwa woona futi umwe ufunga kuti maybe ndaona the right person wogara 2-3 years wozoona futi kuti munhu yakuita zvimwe wozobva futi woita futi imwe boyfriend inenge ine mhuri yayo wozoona kuti zvinenge zvichifaya asi pamberi apo munhu anenge akukuignore pamwe matoita mwana otokusiya you end up wakutoita zvimwe ndo maitiro acho azvinenge zvichiita kuti uzonzi wave sex worker nekuti unenge usiri kusangana nemunhu one unenge usangana nevanhu vakasiyana siyana. Ndeapi mamwe matambudziko amakasangana nawo panguva yamairarama muri mulife yesex work? Matambudziko atakasangana nawo patime yekuve uri sex worker akaoma. Pamwe pacho unoti ukasangana nemunhu pachinzvimbo chekuti akupe mari yamunenge matauriranawo iwani. Pamwe pacho unosangana nemunhu monyatsotaurana kuti ndikuda mari yakati. At the end of the day kuti ndichakutumira mari haitumiri. Pakuda kuzodhimandana mari makutoswera muchinetsana. Pamwe pacho munhu pamwe unongochitawo sex worker huya huri hidden noti nonzi sex worker isinyaya yekuenda kubhawa chete. Pamwe pacho unogona ngore sex worker uchigara uri kumba uchishanda nefoni zvezvekuti tatosanganawo muroad unonzi ani ndonzi ningi motopanana mafoni namba makutanga ufambirana. Saka unenge uchida kuve as third person but nema situation unenge uri kusangana nawo zvinongokuita kuti nhasi una green mangwana una yellow mangwana una brown mangwana una red nenyaya yekuti vanhu vacho they are not stable varume vacho vanonyeba. Okay. Mangamani makore mangani mama muchirarama mu life yesex work? Ndakatanga from 2009 pandakashayikirwa nemurume kusvika izvezvi 2023. Okay. Mama, pane ino nzvimbo pane chiitiko chiri kuitika chiri kuempower vanhu vechikadzi nyanyisira vanhu vanga vari musex work. Makaziva sei chirongwa ichi? Chirongwa ichi takachiziviswawo na-captain vari pano ndo vakatizivisa kuti maiva nechirongwa chavainacho. Saka chirongwa ichi chinoda kuipa vanhukadzi vasingaonekwi sevanhu nekuti chibasa ichi even muraini vanhu vanenge vachingotaura even kuchechi haonekwi semunhu even pamagatherings muri vanhu vekuti munenge muchingoiswa paside. Saka vakaona kuti vakatishedzawo zvinotiitira zvakanaka kuti inpawa kwavari kuita vachitidzidzisa zvavari kutidzidzisa like ipapa takadzidziswa mavaseline vachatipa zvekutangisa zvacho kuti tiite mavaseline tiri kuitiswa zvemakeke vachatipa futi zvekutangisa zvacho kuti tibike makeke taakunzvimbo kwatinenge tiri ikoko. Saka nguva yako zhinji unenge wacommitted nekuti waane chekuita. Okay. Ndeapi maprojects ari kuitiswa pane ino nzvimbo mama? Tiri kuita zvekugadzira vaseline, tiri kugadzira mafoam bath, tiri kugadzira stay soft, tiri kugadzira makeke, tiri kubika makekes, pari kuitwa zvedriving, pari kugadzirwa madishwash. Ndo mamwe emaprojects atinawo atiri kuita izvezvi. Okay. Nemafreezits nemadrink. Mafreezits nemadrink takatogadzira. Okay. Pamaprojects esa muri kutaura yamama, ndekupi kwamuri kuona makasimba kwamunoti uku kuti zvinhu zvangu izvezvi ende muri kuona muchisvika papi nazvo mune ramangwana renyu? Pamaprojects esa tiri kuita like inini hangu ndiri kuspecialize nezvekugadzira matoilet cleaner, zvekugadzira safe, zvekugadzira sipo nezvekubika mafreezits nezvekubika madrink. Ndinoona zviri zvo zvandichaspecialize nazvo nekuti izvezvi ndikabika mafreezits even mwana ndikamupa kuti aende unotengesa rinotengeseka than kunge ndichihodha zvinondidhurira kuita ndega kuri cheap. Even ndikabika vaseline ndinotengesa kana muraini mwana wangu hanyari kana kuchikoro kunzi mai vako vari kutengesa vaseline unlike kunzi mai vako vanopinda mupawa. Mama, kune mumwe munhu ari kunzoko ane situation yekuti akuona kunge sex work is the only answer ku situation iyoyo yaanenge ari kusangana nayo. Mungada kuti chii kwaari munhu iyeye nhasi? Vanhu ivavavo zvandingakwanisa kuvataura ndechekuti chibasa ichi chibasa chisina basa ende chibasa chekuti unokuona kunge sechinhu chine mari
asi unenge uchitopera. Unofanira kutsvaga chimwe chinhu chekuita, like ipapa ndikadzidziswa kugadzira mafreezes. Ndine vana vandinavo kumba, ndiri kumba pandinenge ndichiita, mwana wangu achiona zvandinenge ndichiita, even ndikafuma ndakafa anokwanisawo iye kugadzira mafreezes nenyaya yekuti machine wacho unenge uripo. Freeze tinogadzira even uri mumba. Drink rekuenda kuchikoro, mwana akutoendawo nedrink kuchikoro. Machingwa handichatengi because makeke taugona kugadzira, unobika wega, zvinova zvinhu zviri cheap. Nenyaya yekuti hatisi kutoshandisa stove yemagetsi, tiri kushandisa tsotso stove. Saka zvinhu zvine advantage nekuti zveusex worker hazvina kwazvinosvika. Musi waunorwara even anokupa mari yekutenga matablets unomushaya because mari iyo inenge yakatopera. But kana uine chinhu ukarwara, mwana akabika mafreezes, anokwanisa kuenda unotengesa uchibatsirika, even iye achibatsirikawo. Maita basa mama. Anzi na mama chibasa ichi chibasa chisina basa, iva nebasa rekuti unokwanisa kusiyirawo mwana achikubatsira. Nhasi ukatadza kuita chakati, anowanikwa achikwanisa kukuitira kana kubika mafreezes kana kuita something. Iva nebasa rine basa, kwete chibasa chisina basa. Thank you. Makadi zvenyu muri paSly Media TV, ndinokuchingamidzai nhasi tiri kuno kwaRusape. Inini ndinoitwa Frank Wesere, ndichange ndichitaura nemasex workers ari mune ino nzvimbo yekwaRusape. Nhasi ndina mama vandinawo panapa. Mama, ndokumbira kuziva kuti munoitwani? Miss Choto. Miss Choto. Ndinokumbira kuziva kuti makatanga sei life yekuva sex worker? Life yekuva sex worker ndakaitanga kuburikidza nekunge vabereki vangu vafa. Handina kuzoprofesida nekuenda kuchikoro. Ndanga ndisina unondichengeta, ndasara ndiri child headed pamba. Saka by so doing ndakazoshowa mari yekuprofesida dzina ndakazoenda kutanga ndakuona varume vaizongo uye vakiti ngatidai ndichikupuwa mari nomatangira ndakangoita. Mama, mataura mukati nezvo makautanga upenyu mushure maunge marasikirwa nevabereki, panga pasina here dzimwe hama dzaikwanisa kukubatsirai? Ndobva kufemi, I'm coming from a poor background, zvekuti hapana aikwanisa kubatsira mwana. Zvingoriko kuti kune femi dzakangodaro. Saka makasiyiwa mune vamwe vaiva kumashure kwenyu vangani? Watatu. Saka vese ava makatovararamisa nelife yeusex worker? Yeah. Okay. Ndinokumbira kuziva mama, musex worker mune matambudziko akawanda anosangana nevanhu. Ndeapi mamwe matambudziko amungati pamakararama muchiita usex worker ndakasangana nechakati nechakati nechakati? Matambudziko akasangana panyaya dzemasex worker pamupacho unogona kutadza kutobhadharwa chaiko. Munhu anokuti handi kumba kwake kana kuti kumba kwangu zvapera kudai sanogona kubhadhara. Then tidambudziko kuzosangana nemaSTIs kuti munhu anogona kubvisira condom. Zvingoendawo zvakadaro. Saka nguva yedu zhinji ndeyekuzoti tinozongogara tichingorapa zvirwere zvepabonde. Mama, ane makore mangani muchirarama muri mulife yeusex worker? Ndakatanga ndine 16 years ndizvo zvai 35. Okay. Chii chazoita kuti muti inini life iyi ndofunga kuti pandasvika pakwana ndakufanira kuita something else neupenyu hwangu? Kuburikidza nenyaya yeempowerment iri kuitwa naPresident waMnangagwa. Vari kuisa maprograms akasiyana, vari kunzi maShe's for ED, mavendors for ED, vachiempower mayouth nekuempower mayoung women. Vachikuisa maprograms akasiyana siyana vachitikurudzira kuti tive tinoempower nekuunza maproject akasiyana siyana. Saka through that mobilization takabva tangoona kuti gatimbouya tinzwiwo ndosvikambira nhasi uno tiri pano padare ramai Mambo Makoni riri kusimudzirwa naBezo Nyambadza wakabatana namai Mambo Makoni vachidzidzisa vakadzi masex workers kuita maproject, kubika mafreezes, kubeka madrivers license, kupitorisa madriver. Panoita maproject akasiyana siyana ekuti tikwanise kukanganwa zvekare. Saka by so doing ndakangofunga kuti maybe ndogona ndikabonde license yangu ndikagona kubika flower yangu parichapiwa capital kacho katika kuimba zvatiri kupiwa zvichona izvozvo. From there togona kutengesa. Because ndaiti ndichirarama ndaigona kuti masikati ndiye ndiri kumusika, then manheru ndoenda kubasa redu remasex workers. Saka since ndiri chitogona vending, maybe zvinogona kuzondisimudzira from here.
higher stage. Okay. Saka mama pama projects amatora ma projects akawanda kubika ma free seats driving ndichipi mimi chamunoti uku kundoka ndakanyatsosimba ndakasimba ku driving neku baking. Alright. Saka makore ari kutera yaya munenge makawatira kupi ku baking erera ku driving kuti mune muchita zvese mukabeka mama delivery mega. Aiwa makore ari kutera since kuma drivers kurudiwa wakadzi ndoda kutora class 2. Saka ndine kutenda kwekuti ndinogona kuzotora rimwe 5 years dzangu dzikakwana ndogona kuzongotora ndogona kuzongoemploya kumagonyeti since kune wakadzi ndine mama contacts evanhu ndine wakadzi vano drive wakandimobilize kuti no you can be a driver very soon uri mukadzi. Mama kune munhu anasi ari kwaakagara ukwandiri ari kuti upenyu hwangu inini handisisina chimwe chinhu chekuita chinhu chatongosara kuva musex worker. Ndeapi mashoko amungada kumupa kwaari ikoko? By now I can say no to her or him. Why? Inini panguva ndakazviita yanga lack of knowledge. Handisitorina chikuru chaizvo. Ndakapeer pressure yakandibata. Saka I have to say to my other fellows no to peer pressure. Unogona kungozvishandira wega semhuri kune mabasa akawanda. You can even go pana samwe unogona nodi kuita maproject kana kuita mari chako kutenga kana kuoda pekere mafreestyle dai kuchipa boss mapeke mafreestyle izvo zvakagadzira wega. Unogona kutengesa ne $2 kuti wodesa iye akazotenga no $5. Zvimwe ndo zvakadaro. Nekuti upenyu hwacho unenge uri parisk. Unenge iri haili kumwa mapilisi chaiwo ichirwere chakatekeshana cheAIDS, maSTIs ziwawawa kuto fight chayo unenge uri munhu wehondo. Unenge uri abusive to alcohol mbanje chedzo unogona kusvuta saka zvose zviri hazardous to health yemunhu mukurarama. So unenge une short life muupenyu hwedu kuti sire donyadenga. Ndatenda hangu mama. Ndo mashoko abva kuna mama anzi zvonizvo sex work inoreduce longevity yeupenyu. Tsvaga rimwe basa rinobatika risiri rekuva musex worker kuti upenyu hwako hunge huchireba. Ndatenda.